Tiudze kuti chavari kuchema chii kufamba nenyaya yavo pane nyaya iko apa mai aruchema vamadziri vavhunza ndakapindwa vamadziri vavhunza pindurai mai vari kuchema ndofunga kugubhadhara aiwa pano padara pachemewi pano ndizvo ndikuvaudza kuti mukatochema pano padara muri kubhadhara izvozvi haisi nyaya yekuchema pano padara kana vachida kuchema pamusoro pamusoro musikana anga asari sara musikana ngaende mwana wavo ngavaende naye ndaifambai rovai pasi nese Tadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe tiri muno mudare raHeadman Gonye kuno kuVenice kana kuti kuBT. Right, nyaya iri panapa yakamira yakadaizvi iri mudare. Mhuri yamuri kuona iyi yakamiswa padare yakauya kumudare kwaHeadman ichida kuti vawane rubatsiro asi vakanga vamhangarirwa navatezvara vavo. Vatezvara vavo vanga vane chinyunyuto chekuti vari kudawo mari yekurera kana kuti yechiredzwa yekurera kwavakaita muzukuru wavo. Muzukuru wavo uyu akasiyiwa nevabereki. Baba handisati ndanzwisa here kuti mai vachona varipo, asi asiyiwa nevabereki. Baba vakashaya, sekuru vanhu vavakabereka mai ndokuti regedza ndichengete muzukuru wangu. Mukuchengeta muzukuru wavo makore achizofamba, munin'ina wababa natete hanzvadzi yababa vemwana vakazotora mwana ndokubva vati ngaauye kuholiday. Achinge auya kuholiday vachibva vati haachadzokeri. Mwana uyu ane makore anotarisirwa kunzi anenge ane 15 years. Saka mwana uyu vatezvara vachinzwa izvi vakabva vati aiwa hamungangotori mwana nekuti ndini ndakachengeta. Saka nokudaro vakauya kudare vamhangarirwa navatezvara kuti aiwa ndiri kuda mari yangu kana kuti mombe dzangu dzekurera kwandakaita mwana, musati matora mwana kuti mutore mwana wenyu. Saka ndo nyaya yanga yauya kudare. Asi vauya kudare sezvamunoziva kuti matare ese kana uchiya kudare pane mari yedare inofana kubviswa. Iwe uri mhangarirwi iyezve kana iwe wamhangarawo zvakare. Saka vachiuya vakabva vatanga kunetsana nemakurukota amambo kunzi aiwa bhadharai mari yedare. Ndo nyaya yanga yakatanga kupinda mudariro. Asi mushure mekunge vanzi ngavagare parupasa apo panotongerwa nyaya pachizotaurwa nyaya yekuti paida kuti vange vachirespekta mitemo kana kuti tsika dzedu dzechivanhu dzekuti vanofanira kuchengeta, vanofanira kubvisa mombe yechiredzwa kana kuti kuroora sezvinenge zvichidiwa pachishona chedu. Ngatipinde mudare tinzwe zvizere kuti zvakafamba sei panyaya iri mudare raHeadman Gonye. Nyaya dzedu idzi, nyaya idzi ndedzedu dzepasi chigare, hakusi kuzorwa. Mukaona munhu akauya kuno kudare, munhu anoziva akabata anotochengetedza mutemo. Kune vamwe vaya vanoti anotora mutemo oisa wake. Zvino uyu munhu wemutemo unotoziva mutemo. Hapana chakamboipa baba manje vatezvara veindo vakauya kuzomhangara kuno. Vanoziva kuti muzukuru wavanaye haasi muzukuru wavo, une varidzi. Saka unoitirawo mangwana kuitira akazowana chaanowanawo ari pamba pake zvinozonetsa. Saka kunemiwo vabereki vemwana munotiwo kana maakuda mwana wenyu mochindowo nemutemo wenyu taakudawo mwana, sezvo kana mai vakavasipowo kana pakaitika chii, muchida mwana wenyu munongotora nekodzero kuchengeta mwana wenyu. Iniwo wangu ndakatora ine ane 1 year 6 months ndikachengeta kusvika iye zvino akatoroorwa. Uye akaroorwa kuTembarville kwaMuguti. Saka zvinobvumirwa baba kuti mugare nemwana wenyu azive mitemo yepamusha penyu yerudzi gwenyu. Ndo chaizvo hazvina kuipa. Asiwo pachivanhu chedu kana ari mwana musikana tinobhadhara mombe 2 kumwana musikana. Kana ari mukomana tinobhadhara ng'ombe 1 chete. Totora zvedu mwana dodori tochengeta. Tigerewo nemwana
kupota achimuzisa kuti uko ndo kwasekuru vako uko achinda achinoonana nasekuru muchifambidzana hapana chakatomboipa haisi hondo hachisi chii ndo nyaya yakauya navamadamombe kuti vanoda kuti mwana wenyu mutore zvenyu mwana wenyu asi mutorevo netsika dzedu dzechivanhu ndo nyaya vakauya nayo vamadamombe. Maiti mambo toda kuvaziva vanhu tokona ngotaura nevanhu vatisingazivi ngekuti paintroduction yevanhu vese avo vakanangana nenyaya iyoyo tivazivi. Vamanje manje ndimungatsanangura kuti ava ndivanani kusiya masabhuku edu kuchete. Alright. Inini ndini baba vemwana. Taurai nzwi renyu ribude. Ndini baba vemwana uyu unometa. Alright. Ari kumuntu yarapo. Uyu arapo. Katukutuka. Musikana mukuru. Musikana mukuru ini ndiri baba mnini, baba wake wakashaya. Alright. Uri baba. Muti baba mnini muri baba. Ava nditete ava. Ihanzvadzi yangu. Yenyu right. Avo ndivadzimai vababa futi vanometa saka nemai vanometa. Tasivana mai ani munoona. Masaka iyayo kana maita basa vamanje. Tinotenda. Matisi maita basa. Saka pamwanasikana uyo vamanje manje imombe mbiri dzinoenda kuna Tezvara. Zviri kunzwa. Chamunongo chatinoda patsika dzedu dzechivanhu kuramba muchifambidzana navakarahwa venyu. Apa pakaita accident yakaitika. Anti munoona. Asi imwe muripo muri baba. Muri baba chaiwo chaiwo. Andanga achindifonera musikuru wa Frederick Shava. Baba vavo vakafa chiri chimwana chidiki. Vari zviri zvivana ndindi akachengeta vana vacho. Tikabatsirana Frederick Shava kupinza chikoro nekuti taiwirirana ndatakaroora. Anti munoona. Panoti vene nyaya ari kutoda kutogadzirisa ipapa enda tichindifonera after hour ndichiri pamadare. Ye minister wamuno wavaya chigwa akati ye Shava waya. Ndite Zvara vangu vaya. Anti munoona. Saka isu tinoda kuti tirambe tichifambidzana seizvozvo. Saka imufambidzana iwe navabereki venyu navakarahwa venyu. Saka amene apa mungazoita sei ndo nyaya yacho iyoyi. Timbotibvunze zvishomanani. Asi teta kutotonga. Takutogadziza kunuku aziye zvinodiwa nana Tezvara vake. Ndo chokwadi. Tingatatomba gwara anditi ndizvo. Ndizvozvo. Imi mamuchifambidzana zvakadi nana Tezvara venyu. Takatawirirana kuti mari tidare toiwana sei. No it's okay. Ngavapindurwa. Saka hatingaendi zvachose noti kwatogara hakusi kure. Hazvine nyangwe mumadziro munoenda zvachose. Tisainirane tisainirane kuitira kuti kana tisvika kwenyu mombe inoiswa rupawo. Kuzive kuti avingei. Kana toonetsana tiwane mutemo chiti ava unovaziva ndiwo wakadai apa. Ndozvatinoita. Toda kuti tipanane mazuva emari yedu yedare sekretari vasaini tiite nyaya yavo. Totsvagana tikaiwana. Mai hamusi kupindura ikoko kuti totsvaga tikaiwana. Pindurai mubvunzo chaiwo wamapiwa. Tanga tagara pasi sevanhu vakuru. Tiregai tikuudzai zvatinoita isusu. Tinoshanda nemutemo gogo. Tinokupai mazuva edu 7 days, 14 days, 21 days. Aiwa ndo mazuva ari pamutemo. Ingombe vaikubhadha kumbira. Kwete mari dadi. Mari dadi ndo pa 7 days. Alright, hazviri kunzika. Handitika. Mari yamunonogarira pasi ndiye ngombe mbiri dzamaudzwa panapa. Kwete dadi. Ngombe mbiri dzotati mubvunzo kokushi. Chaipa ndechekuti kaba mamadamombe avapo baba sei. Saka tikamanya ngombe mbiri kuti singazi. Tinogona kuti mombe mbiri izo hatisi kuziva kuti mwana uyu vakamutora sei. Pane zvamakamboita naate zvara neba. Ndokana ndichienda kuti mwana achiita ndizvo. Zvakawanda zvinoitika. Mwana akangouyawo zvake. Taurisa tinzo. Apa si hapana chakamboitirwana kana apachakabviswa kana damage. Kubvisiwa zvimwe zvinenge zvakabvisiwa. Pamusoro vedare. Baba, kana muri pano padare kana muri pano apa manje ukarabwe hunoitwa kudzimba
kana mava pano padare ndopo kutoti kana kuti mai maresa kugara zvinotaurwa pano tine kodzero yazvo tiri kurevei taurirai dare kuti mwana takatora hatina kumbobvisa kana tsvakirai kuno kana kuti takabvisa utwo dare rizive nyaya yekuti dare zvamakabvisirana vakara ndezvipi muchizotora mwana makatora sei muchizorera mwana makamurera sei vakarakwe vanomboti chii pakurerwa kwemwana makasunuka voice ribude kuti ava zvavari kushanda ibasa rotodiwa Zimbabwe, America, Namibia, Tanzania muchibudisa voice renyu maringe nenyaya yenyu yewe moto yewena video chatakuitira izvi kwidzai voice renyu chatakuitira izvi kune vamwe vari kushoropodza yes saka takuitira izvi abva kuHarare murumo nyaya tamudanira iri serious iyoyo muchatoiteerera nyaya tamudanira iyo muchaiteerera ipapo ndiyo tamushedzera kuti auye pano panyaya idzodzo nzvimbo idzo dzino dzose idzi vari kuvhiringa nhubu dziri kuvhiringa nzvimbo saka isu takugadzirisa vachiwanda namachairman achiita zvinodzidzira vanhu kuziva umbo kutanga kukaita kumwana kusvika nhasi muve pano tijekese gwenyu yatigona kuinaenda dare mberi ngatiwei Masabu pane zvandiri kuona mati ava vanonzi vana ndivamanje ndivabemwanei vamanje avo mati yazvanzi yenyu asi kana ndakatarisa pano padare mai avo hazvanzi yenyu inenge isina kusununguka hatizivi kuti makasununguka here nyaya yamuri madzvinyirirwa here nhaye mai munenge muri kuchema chikonzero teta kuti wateta vane juzi reavatiudze kuti chavari kuchema chiipane nyaya pane nyaya yei kuapa imi maini vari kuchema vamadziri vabvunza vapindwa vamadziri vabvunza pindurai mai vari kuchema ndofunga kubhadhara pano padare hapachemei pano ndizvo ndikuvaudza kuti mukatochema pano padare muri kubhadhara izvozvo haisi nyaya yekuchema pano padare vanotaurira vachida kuchema pamusoro iyi inzwaya mai imati makaona ini panapa sununguka izvite zvahavati pandizvo here asi kana vapotera pamusoro kuti tova kuti tisaukama hwemwana ndofunga mwana uyu akayachiya kuholidhe kumba kwenyu yakabva afarira kumba mudzimi kumba kwa yakati ndagara mba kwenyu andizvo izvo amuri mitete sununga yakuti mudzimi wakwezva mwana kuya mumusha achichemedzi izvozvo manje ava vari kumhangara vasida mwana vada kutaura nemi zvamatora mwana haangangoendiwo takada nezvavakaita kuti vakarera mwana uyu pamwe yanga iri mhandara akangobviswa mhandara nehanzvadzi yenyu akabuda mwana uyu haana chavakawana saka vari kuchemera kuti isi tinotitezva yanyu asipo zvika nyazvitu zasecret iripo kana akauya tida kuziva mapindiro ekuita imutotange kutochema imutodima njipo tachivapai mukanda jaya chipindurai munhu tiudze nyaya yakamira sei nyaya inotorema pakudii nenhau kuti taurisa shamari zvimwe zvakuvhunziwa zvasingazivi kuti handizivi chisatizivi isu zvimwe zvachona zvaya zvakuzika mwana baba wemwana ndo anoziva zvawakanobvisa nezvawakadi nezvawakabhadhara asi nyaya inenge iripo ndeyekuti baba avapo saka ungakwanisi kuzvitsanangura zvinhu zvawakabvisirana kana baba arizive mwana here hamuripo zvevava iyo yekujeni pawakabvisa kana pawakaita sei ndanga ndichiri mudiki zenguva ndandisitoripo vakavaright baba ndivana mamadamombe ndo vaifana kuuya aiwa chimbonzwai varume vedare ini mbopamusoro ngatimbovai Masabu ava handiti wati ndo vatete vemwana uyu mwana uyo ezvino ari kugara kwani ari kumba ukati kumba hatizozi kuti kumba munogara pamuchinyanzvadzi yako here vari kugara kumba kwenyu oright ko tete ava ndikuona sekuti vari kushushikana vari kubatikana nenyaya iyi ungave unoziva chiwe vangakwanise kuzvipindurira uyo oright tete tipindurei taizviya vambusimuka vese
Alright, chimboenda yenyu. Chimbosumuka yemusenyi makadaro. Boenda uko. Mwana wenyu mwana wenyu. Mombonotaurira zvenyu. Ndida yapo muzodzoka. Mombonobvunzana muri. Sumukai. Kozi pano padare apazi pekuchema kana pekupedzera shungu kana pekuti pano ndepekutogadziriswa. Kana maona kuti aiite nyaya munongosumuka moti muinda. Murengezi. Atomurengezi. Msikana ngasari, sara msikana. Ngaende. Mwana wavo ngavaende naye. Ndaifambai, rovai pasi mese. Maiwe. Usadzinga zvive. Uzokachitora imai zvodzo vane mudzoka ipapo. Pane nyaya. Rasikadikisei. Takurai minde. Mama tisiya mwana. Hapana. Ndivula chete. Wangabuda kiti. Aiwa tongomupa madamu mboenda mberi. Sezvamazvongozvionera muri Zimbabwe vazotadza kudzoka mudare vabuda vachiti vari kungoitawo yatingati tete atete kana kuti mai ava vane nyaya semhuri nyaya mai ava mai ava vane nyaya tete ndio chokwadi vane nyaya mai ava vagara ndozvavari sezvamangoona muri Zimbabwe mangarirwa vazongoita museve waenda neuta vakangobuda padare raHeadman Gonye vachiita sevari kungoenda kunotaurirana vakagumisira vaenda asi sezvamunoziva kuti mhosva hairovi inodya mwene wayo imhosva yavakaita yekutora mwana kwasekuru vasina kunge vawirirana natezvara vavo inyaya yavari kuedza kuti vagadziriswe naHeadman Gonye zaiti kuzonzwa paichapinda mudare zvakare kuti ichapera sei. Rambai muinesu muchiteera nyaya dzinenge zichiitika pano, rambai muchisubscribe, rambai muchilike, rambai muchisharewo zvakare mavhidhiyo atinoita pano. Tatenda tosangana pane imwe program.